Zvinoshamisa, mujolo unonaka, mujolo unotapira, asi zvakazenge zvasvika panzvimbo yakadai so izvi ah, zvinosuwisa, zvinosiririsa zvakare. Tiri kuona panapa pane vanhu vakanamirana. Tasvika kunzvimbo yeNyabira, ndo zvamuri kuona zvaitika izvi. Zvino regai tinzwe zvizere kubva kune mudzimai wemurume ari kunzi anova ndiye abatwa kuti ange achitaura achiziva kuti nhau iyi yakafamba sei. Varipo here amai vemurume? Makadii amai? Tikakumbirawo kuziva zvizere pamusoro pevanhu. Pane vamungazivawo here pavanhu ava? Murume wangu ndiye andifonera. Mungatitsananguriro zvizere chiitiko here chaitika apa kuti zvafamba sei? Mune ruzivo ramunaro here pamusoro penhau iyi? Ah, ini ndakaona mafambiro aita baba wandisingachamanzwisiro zvakamira sei. Saka ndakaendawo kwasekuru kwandakaenda bva ndagadzirirwa. Ndakaenda nechipfeko chavo chemukati wandigadzirira. Saka papa wandifonera ndazotoona kuti musikana ndomuziva bva ndanoshedza hanzvadzi yababa wake tete vake. Wava ndiwo tete vemusikana ava? Ndiwo tete vemusikana tauye kuzoonawo zvandaona izvi. Tete munomuziva kamusikana uyu? Eh, mwana wanzvadzi yangu uyu, muzukuru wangu. Ndiwo chiitiko chatasangana nacho pano ichi kana muchinge maziviswawo tikatinzwe kubva kune murume. Dai murume mudzimai unomuziva here uyu? Ndiye mudzimai wako here uyu? Eh, mudzimai. Sorry mai mwana. Hayi ndotoda kutoripwa handingatomboswera ndichiteerera izvozvo. Ndaikubvunza inge wani muchiramba. Kumba hamuuye chikafu hamutenge munochingoswedzera mari kuvakadzi. Zvinowanikwa zvamai. Aiwa kana unototanga watondiripa zvanyanya izvi. Sorry samari. Izvo sore chingotambura nemwana chikafu kumba hakuna hakuna kana sipo kana kuti ndiwachire mwana. Aiwa kana zvanyanya izvi. Sorry samari handapfidza handichazviiti. Mazina kusunungura. Ko chiiko chawaita ichi nhai kusvika pakadai so nhai ona vakidzani togara seiko paraini nhai mwana vadzidzi yavo. Chii chaitika nhai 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 muzukuru wangu chii wakanga washayeiko nhai muzukuru wangu kusvike pakadai. Ina tombokwanisa kusunungura sekuru vakati kana ndike mukabatwa dai munotongoenda kudare kwamunosunungurirwa. Ya nditombokwanisa. Zvesekuru manga mambovabate zvamukuti magadzirwa kwasekuru mama vabata here sekuru kuti vanhu vange vachisunungurwa. Sekuru ndavafonera vari mudare vane basa ravo ravari kuita vati vachatuma vakomana vazukuru vati vazovatu. Saka vanhu vanzi vachatorwa vachienda kudare rasekuru. Ndokwachichaperera. Hanzi sekuru ndivo vanozovasunungura mukati medare ravo. Hongu ndivo vachivasunungura. Murume uri kunzwa zvekutaura nemudzimai wako here? Ari kuti unofanira kunge uchimuripa kuti unge uchisunungurwa. Zvekuti muri kufanira kunge muchidzokera mukati medare rasekuru. Handirambe, hapana chandiri kumboramba apa. Kana ndabatwa ndatadza, kutadza ndakatadza zvishuwa ndabatwa nemunhu. Sori mukadzi wangu chandikuda ngaandiregerere. Shaa sori shaa handichazviiti. Akukusunungura anogona kuzoba ndotanga ndiripo first. Because haa ndatambura nguva yareba. Ndazvinzwa but ndati sori shaa. Ukandisunungura ndichitamba haa ukandiripo at least zviri nani. Because haa zvanyanya. Ndokuripa hangu sori. Anyanya musikana iyoyo zvaiwana kuvara tichatanzwa nekutorerwa varume anyanya. Sori shaa. Sori. Saka ndikati vazukuru vasekuru vanhu vari kusvika vari kutora vanhu vachienda kudare kwasekuru. Wandinyadzisa mwana wanzvadzi yangu, ona zvawaita, wandinyadzisa. Nevanhu vekuziva here chokwadi, ndo zvawanga uchiita zvawazvo. Ndo zvawanga uri here nhai mzukuru, wanga uchishaya chawanga uchishaya. Inga mari ndakakupa mari yekuti utange basa uite start. Chii chawakanga washaya? Ndanga ndichingokumbirawo zvangu ana sekuru kuti mundisunungurirewo, musunungurirewo muzukuru wangu. Kumbirawo kwandiri kuita amai ndokumbirawo ruregererwo nechiitiko chaitika ichi. Ndandichikumbirawo ruregererwo amai. Ndisingazive kuti chokwadi muzukuru wangu ndozvaanoita zvakadai so ndakandizvanyanya mwana anenge achingorwara achingoita mabaya achingoita sei ari kungogara achirwara nekuda kweizvozvo ndatambura naye murume haiwa zvanyanya kana ndichadipa ndanete tofunga kutoenda kumba kwedu aiwa zvanyanya wandirwadzisa mwana wanzvadzi yangu Sorry.